Nasi ndarwadziwa singaiti nezvinhu zvaitwa nacomic pastor, you know. To be honest, hazviroti kana celebrity waamwari, waiziya. Zvinhu zvinongoda kushanda neprofessionalism. About 2 weeks ago, ndine song inonzi Oga Landlord. I wanted to shoot a music video, so ndakabata comic pastor ndikati Mr. G, ndoda kuti tishande zvakamira so zvikanzi alright, unondisendera song, kana ndafarira song then we are going to see what we can do. And ndakamusendera song apa farira maworks parodiwa zvakadai so plus ndoshanda nasubs na sap ndikati abo, saka ndakaita sekuti sezvatakataurirana zvaizvo amaiziya. Not because kuti comic pastor ndiye munhu anogona kuti aise Jason Mtukudzi kana Jason Tricks pamap, but it was because munhu ane following, so I needed to be recognized. Waiziya, tinenge tiri kutry sema uprising talents, waiziya. But then ndazotanga kuda kufonera Mr. Comic kuti ndichibvunza kuti kota kufamba sei mukuru wangu, know that you know the respond yandudza kwanzi you have to text me kuti wakundifonera and what not, acting as if you are mwari, waiziya. Isusu three marasta, waiziya. Pane pamwe pekuti tinosvika pakubatikana senge zvawandita apa. Was really very much disappointed, waiziya. Inini handidi munhu anoda kuonerwa kana kuti munhu anoda kushanda ngemwari, waiziya. Hapana nachinomboshamisa pauri. Yes, you have a following and vanhu vanokufollowa, but it doesn't mean kuti you are God, you are the most talented. Ukunzwisisa zvandosamautaura comic pass. Inini hangu ndabatikana nezvawaita kutaura chokwadi, waiziya. Kusvika pekupedzisira hapana nachinomboshamisa pauri. You are just a nobody, just like me. Saka inini chandangokudza ndikuti you are not God. Inini I have done so many great projects. Takaimbana na Akon, ukunzwa this song playing on the background is Jason Tricks featuring Akon. Waiziya. I did and zvinozikana Zimbabwe, yes, I was given 40,000 na Guinea, waiziya, because of my talent. Mari yausatombobata iwewe. Hapana nachinomboshamisa pauri. Avanopedzera futi mari kumahuri iwewe. Unofunga kuti zero kuti mari yako inoperera una Finland uchidyiwa futi uchidangozvita apa. I've been good kwauri, waiziya, comic pass, admiring your art and respecting it. But you have a very big problem. Waiziya comic, you are not God and you can never be God. You need to understand that. Right now nditori kukatima ku Namibia working on other big projects. Uruona ndatogara na Mr. Vasili lokuona ndikansela emuno Namibia, very humble. But you want to act like you own the world. We have people who are big but they are humbling themselves. Sha inini ndinofamba ne GD6 sha, waiziya. Ndakaibvisa mubepa. I got a contract yekusaina kustyle that was last year after ndawina Namibia's Got Talent. Zvinhu zvese zvine evidence unogona kuchigugula. Chimunhu chisina huro kushata man. Kuda kuita kunge wewe ndi wakanyanya sterek. There is nothing chinoshamisira pamuri, waiziya. Kana chitoti wozama tida kushanda nemi, yautisimudzirane, waiziya. Pandichashanda nevanhu kuno Namibia, they will see kuti hazvo chokwadi this guy and that guy. Hapana kana chinomboshamisa kwauri and hauna kana